Advocate vevanhu, Advocate Fadzai Mahere, tingatoti advocate veWe Need New Leaders, panguva ino vapindira vachiuya vachiunita vagari venyika yeZimbabwe, vachiti aiwa, vagari venyika yeZimbabwe, we must unite. So long tingozivana kuti tiri vamaZimbabweans, we must not disappoint each other, noda kuti tiri kuona kuti pane vanhu vari kubetraya zvakanyanyisa kwazvo. They are betraying maideals eliberation. Panguva ino vari kuonekwa kunzi vari kubvuma kubribiwa nekutengewa, vachibvuma zvimwe zvinhu zvinenge zvikuonekwa kunzi zvinopera izvi, vachiva panguva ino vachibudirira nekuda kwekusafa kwevamwe vanhu. But tese tangofanana, tingori maZimbabweans. Sandapinda mashoko ari kubuda achitaurwa naadvocate auya akataura mashoko makukutu. Unoti wasubscribe, walike, on the bell icon. Timida paendo mairi amudonyora achiti kana paitika hondo ye yepamasaisai neimwe nyika, ngatidzidzei kubatana semaZimba. Kana usingafariri munhu wacho, zvitori nani kunyarara. Tarirai kubatana kunoita vanhu vekuSouth kana maNiger. Hazvinei kuti inyaya yei, vanobatana. Imi ndimi munoda kufukunura hapwa apa nevanhu, ndimi munotanga kuchera mumwe wedu kana nyaya yacho yangopindirwa kune dzimwe nyika. Close ranks, ndapota. Hazvinei kuti munhu webhora, muimbi, socialite, citizen, obviously excluding mbavha dziye dzatinoziva. Batanai. Zvatakaita peji reRolls Royce gore riya pakashaya Ginimbi, ndo zvinoitwa. It's not about kufarira Ginimbi or not. Chikuru ndechekuti vanhu vedzimwe nyika vazive kuti maZimba haatangike paindaneti, nokuti vanounganirana. Kana mwana wamai vako apinda mufight, haubvunze kuti akanganisa ndiani, unotanga wadefenda mwana wamai vako. Tinozotsiurana tatega. Ndatenda. Ndomasvika anotagwana ari kuchifadza email achiti aiwa, vagari munyika yeZimbabwe, ngatitangei aiwa kuunita, kuwirirana, kusapotana, pangava pasocial media, pangava in real life, kungava pamaissues anoonekwa kunzi ari kuaffecta aiwa upenyu hwedu kana kuti our social life or our economy. Mashoko ari kuita ari kutifadza email achiti aiwa, let us defend each other. Tisaita sezviri kuitwa nembavha dzamuri kuona dziri kuuya panapa dzichiluta, dzichiita kuti vamwe vanhu vemunyika yeZimbabwe vatambure. Mashoko ataurwa naAdvocate Fadzai Mahere. Imbotidzai mafungiro enyu, moti kudii pamusoro penhau iyi? Pinda comment section medu, mafungiro enyu. So subscribe, like, turn on the